Ukapekire masasi yasinoda kubata izinhorondo ya Paulos Matawire. Simba zedu zanyangara rabe ponyongera pesi pesi. Mosha ina mivarume gandi taure chokwadi. Mosha ina mivarume gandi taure chokwadi. Mumwe na mumwe wenyu anoda wakanaka kukunda besi. Mumwe no mumwe wenyu anoda wakanaka kukunda besi. Asi mukunaka imomo semunobhana mudzose. Murunako rwomukadzi semunobhatira mburu. Mukunaka imomo semunobhana mudzose. Murunako rwomukadzi semunobhatira mburu. Ivo varume kwaari senge nyuchi pamaruva. Ivo varume kwaari senge notsi mumukaka. Pese pavanofamba hurukuro ndeyake hamatsangu. Pese pavanofamba hurukuro ndeyake hamatsangu. Mumwe nomumwe murume hadzidai ndiri ndadiwa. Mumwe nomumwe murume hadzidai ndiri ndadiwa. Itai seni varume tisine inokunaka kwechiso. Itai seni varume tisine inokunaka kwechimiro. Vamunoti vakaipa zvipuka ndipe mwenje ndizvo zvangu. Vasina vana vatonya kana ndichifamba navo tiri tese. Aiwa chipuka ndipe mwenje. Chipuka ndipe mwenje chiri. Chipuka ndipe mwenje. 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 Chirigani kana chiri chino moyo unarudo. Chirigani kana chiri chino moyo unarudo. Vachichema kunzi maoko akatoshimba ndokubvarura mishato. Ndakasvika pamutsviti ndakaona vachichema kunzi maoko ave kurwadza ndokubvarura mishato. Ndaifamba mumaruva ndakapinda mumabhawa hurukuro ndiyoyo. Chiposi nemetendedzi kunyunyuta kwenyu mese. Chikonzero chacho chinji ananga ndiudze hama dzangu. Mhosva ine ndivarume nganditaure chokwadi. Moyo yenyu inondokwairira pane bvudzi rokutenga. Pane ganda rakanatswa namafuta ndiwo venyu. Asi zvakafanana neruva rakanaka uchitana. Mangwana pomera svava iwe muridzi worisema. Runako rwokutenga ruchapera. Runako rwokutenga runopera iwe. Jinochaka wangu. Kanti senza isikala lesengane ngaso imele zami. Oh badani, usikophe kubani kanti? Isikophe kumolo uhlabane. Lawe idiya yakho le iyawurala. Manje sisaphandle msangulo ubhare ngani uyayiqabuka itoni. Hey! Stella, bankrira kushayeke lapha phela. Zona phela bo, sekungatsha ungani. Kana manje ngibiza kaya. Athi bo, angabiziwe
Lizana libangani kahle. Lizaziphaphisa inyoni nje. Njengawe la kusithulele. Uyakhala kumbe uyahleka. Iliphi ijaha elingakhombisa inune njengawe so? Selibuyile. Kodwa ke selibuyile banenge kakhulu. And what's happening in this world of today? If you call one woman, they come in tens and dozens. Do you think I'm a bottle store? Kade ngibiza lo one limuchiyele ni kanti. Kayenzi kaya. Kayenza ukuthini? Wena uyayenza. Uyenza kuphi kwakhona? Uthi ngoba uhle bakho lobo bokusibazela. Yikho esikubiza ngesikhiwa sithi artificial beauty. Kuyaphela lokho. Njalo I don't need a woman engizathi ngihamba laye behambe bengivukele ngani ngiyifilm. I need the ugliest woman. Uyashakho ewethi bawuphozele njengoba ethi like ajive imbichana. Ende tela kuba umesera sepenzula yedofo inopera nokunyora ma correction. Tambisa umuchete umu, tambisa umuchete umu, tambisa mu west chete, tambisa mu west chete. Ngidlale njani? So. Haikona kuomesa mu west kunge unika. Flexible. Easy so. Shipugani pemwenje we, shipugani pemwenje ndochida, shipugani pemwenje, shipugani pemwenje, shipugani pemwenje, shipugani pemwenje, shipugani pemwenje, shipugani pemwenje. Chirina nikana chiri chino moya unarudo, chirina nikana chiri chino moya unarudo. Aywa. Anditi shinanzi mbudzi kubarira pavanhu unzi nditangirwe imbwa. Iyapunyaira hasha imisodzi. Zvinoda kukumbirai voruzhinji. Ndinoreva imi Zimbabwe yese vanhu we. Ndinokumbira kuti pamuri ikoko mongotarisa moona muleiti wamunofunga kuti ndiye the ugliest one. Kana mamuona iyeye momuudza kuti ateerere kumashoko etsamba yakanyorwa naDr. Love. Inondoverenga. Beloved ugly woman, if you have been thinking that you are a reject and no one is recognizing you as far as love is concerned on this earth, please, I'm begging you to throw away this kind of mind. Because someone very special is waiting for you heartily by the name of Dr. Love. Dr. Love, I love you for more than 100,000 reasons. Not because of what you are, but because of what I am when I am with you. But most of all, because chisiga jasara murucha inunu yavantwana chipungani mimweche. Like a man who doesn't believe in sharing love with anybody. Daddy wanewe ndoziva kuti ndawana wangu ndega. Chipugani pemwenje we, chipugani pemwenje chiripi, chipugani pemwenje ndochida, chipugani pemwenje, chipugani pemwenje, chipugani pemwenje, chipugani pemwenje, chipugani pemwenje, chipugani pemwenje. Chirindani karachi. Ay. Paulo sika. Akasina kubira ngushe mrumo. Wakati seka mugorera 2005 mwezi wa 17 March anga ni makore 33 pa ekubara apo mataira akazora ukana mangwana kumera shaba iwe muritsi worisema runako wokutenga 24 November 1962 runako wokutenga uchapera iwe ukapera uchamuramba ukamuramba anondoreva akangoreva kunonzika akabarirwa iko kumfilo hospital kwa Blawana kuchema asakakureka kwa chifi Maranda kuri kumberengwa iko ka munhu akakurira ka kumaruzevha iko zoti upenyu pa ruzevha matairi hapana chainga asingaite aitoziziva zvese izvozvo ka akazvarwa ka mumhuri yanga ine vana vanokwanitaiwo ka vapfumbamwe iye ka
ari wechitatu kwaiti Letina, Diana, Paul, Watson, Saliwe, Hlupeko, Rowesai, Poshia na Milton. Baba vainzi Enias Runesu, Matavire vaibva kumwenezi, kozoti amai vachinzi Makanani Mbiza vanobva zvakareka kumwenezi ikoko, vanga varika rudzika rwechishangani amai vacho. Matavire primary yake mugore 1970 akaita paMusume nekumunene kumberengwa ikoko. Secondary 1976 akazoenda kuZimuto High nekukapota School of Blind yekumasvingo ndokwakanoroaka O level yake. Akazoenoroaka A level ikoka ku Fletcher High nechaplain muri mugwere mugore 1980 1981. Paul akabatwa nechirwere chemaziso chokusaona maziso chinonzi cho glaucoma. Aine makore ankondeoka manomwe 7 years achitanga grade 1 ndopa akabva arasikirwa nekusaona ipapo po zvinorwadza chose achitanga kuenda kuchikoro zvekusaona zvamuchose kwete kuti anzi pane paisarira aiwa makore mu1970 koko anga asingachaone. Vamwe vaiti Matavire maitiro ake anenge anga achiona, no, akapedzera kuona ari kuma 6 years ikoko achitanga chikoro magrade 1 anga asingachaone. Akazonodzidza iko kapota ikoko ndokwakadzidza zvebreu zviye yakusekendari aiwa yanga iri mhare yanga iri shasha chaizvo nekuti akatozoenda ku A level akanorowa literature and English, sociology, geography ne business studies akabuda ne 13 points. Buda ne 13 points. Aida akuenda kuti apfurire mberi kuenda ku university kwaida kakunodzingirana nedzidzo zve-sociology. Asi zvinenge zvakazofoira nekuda kwekuti izvo anga kudzingirana nezvemimanzi. Ndo paakabva atanga nezvemagitare Paulos Matavire. Sina yazvo ndakaita mhanza yekusangana nemunin'ina wake Watson wanosiyana naye Zamu. Matavire pa number 3, Watson ndewe pachina. Inokudaro ndakawana mukana wokumbokurukura naye achititsanangurira makuriro akaita mukoma kuti vakakurirepi. Pauro vakakurira kwaMaranda. kwaMaranda mwenezi. Chikoro chake ukafunda kupi? Chikoro wakazofunda kuMusume kumberi. Ngati chakaipa kuti aende abve kwaMaranda achienda kuMusume. Wakazoita dambudziko ramaziso achitanga grade 1 achiri mudiki. Saka maMaranda vanga musina zvikoro zvinokwanisa kudzidzisa vanhu vasingaoni. Obva azoenda kuMusume kumberengwa. Muchireva mimi kuti wakabarwa achiona. Hongo akazvarwa achiona. Saka kumakore yekuenda kuchikoro ndopa akatanga kuita dambudziko ramaziso. Ndopa akatanga kuita dambudziko ramaziso. Right. Paakatanga chikoro ipapo achienda achikura anga asingatombooni completely. Anga asingaoni completely. Primary akaitira kupi? Akaitira kuMusume, akazobva ipapo akaenda kuMunene nongowa kumberengwa zvakare Munene yacho. Tinonzwa isiso kuti pane imwe nhambo waimbofudza mombe. Waifudza sei mombe asingaoni? Ndingati Paul wava munhu waifarira zvangosiyana siyana. Roti vamwe vakomana vachiendawo kumombe, vaitoenda kumombe kana zviya zvekudiwina navamwe vaitoita zvaitwa nevanoona izvozvo neye vaizviita vasingaoni kudaro. Saka mombe waikwanisa kudzora sei mombe asingaoni? Vaitobatana nomwe ruoko, ati munoona vasingaoni kana munomu. Anogona kudirector anoona kuti toda kuenda pabhiuda ngatifambe so, ngati ndo maitiro yangu chaupo. Saka amai vaigara naye sei, vaizvitambira sei kuti vane mwana bofu, vaizvitambira sei? Ndingati vaizvitambira nokuti vaikwanisa kumukira zvose zvaaida kuenda naye kuchikoro.
sikandoti vakangoti kana iri shame yaMwari aiwa ndiMwari vaichacho zvidaro saka ndotomuchengeta ndakadaro. Njokamukoma Watson wamuri kunzwa vachitipa nhoroondo runodaro. Ngatipfuurire mberi tinzwe kuti ko mune zvemimanzi akapinda sei. Vakamuona achikura neni hangu ndakazomuona ndiri kumashure kwake. Aingofarira zvongoridza kare kwava nemagaba zviya achiita chipanji chake achiridza achidii, asi vakazopinda zvemimanzi chaiko kuti manje wava muimbi waidzidza kufulecha kugweru. Akamirira maresults ake A-level vakasangana neJairos Chiri aicha show yayo ikoko. Vachoda unokwanisa kungoimba kana dzimwe nziyo dzaanokwanisa, akaimba nziyo yaBob Marley. Obva veJairos Chiri vangomufarirawo bhendi reJairos Chiri vakacha no vakamirira maresults avo kudaro ndikati mofamba newo chichira masongs waBob Marley ndopinda kwakaita mumanzi. Okay, zvichira kuti aingomirira pakurova ndiraisi yayo. Asi hazvina kumutyora nguva yakareba asina kubudisa yake. Vachiva gore iroro anotevera acho anga adova nenzwi yake. Kana muchitotora nzira yake yaakatanga kubudisa ndeipi? Nzira yakatanga kubudisa yava 7 single yanzi Doro Ngaripinde Mumbamaro. Imi mama tobarwa kapo? Ina ndabarwa. Imi pamakanzwa kuti wapinda mune zvemimanzi zvakakutorai sei semhuri? Aiwa, mhuri yakazvitambira kuti mazuva ayo vadze kuti mimanzi inopa urombe, asi zvanga zvavakuonekera kuti vamwe vaita zvemimanzi zvatovararamisa kubudikidza nemunana Jona Moyo vanga vava vanhu vaiita zvine mukurumbira. Mukukura kana parambikwa achaikwiswa namusenzaswa pamberi Doro. Sarava kumakakarika mwingi wawa sanga umwe wemudhava kwava vachisera nakaya kavachasva moyo kamutsikana mangorika nakakose kwese chikwandi chomusekesa kwachanate sarava kumakakarika mwingi wawa sanga umwe wemudhava kwava vachisera nakaya kavachasva moyo kamutsikana mangorika nakakose kwese chikwandi chomusekesa karipinde oye vaya osho dzako mukwasha nevitezvarari taipira chopadzana wese zvidhakwa temu vari temu vari temu vari shereketo zvowandisa rupinda mukamaru vamwe vanoimba vamwe voridza muridzo ukuru vachaitete kunyashazana ukuru vachaitete kunyashazana vamwe vanoimba vamwe voridza muridzo shereketo zvowandisa rupinda mukamaru vaya kokoyo motauyo wacha yosakulira aiwe Paulo Simatawire achiri kunzi Pomoyo mazuva acho ndo ka first single kake kekutanga kakanhanga ruvanzika kanonzi Doro Ngaripinde Mumbamaro. Iwe ndichikutondera inini makore kuma 81 82 83 koko pana advert yaitomboitwa pa wireless apa yabuda pa wireless yeRufaro marketing iko zvinezvi kamabhawa ekanzura ya atimbombombo makore acho achiri kufaya ndo kamboka iuya nako pa wireless kaka kachiroeswa kama adverts eRufaro marketing. Zvaishuvira kuda kuita basa raida ranga rirei? Ndingati semunhu ake wakakuvanga ari mudiki pare
asi nezvidzidzo zvaaita ndoona sekuti vaigona kana kuzoda kuita mudzidzisi kana kungoita mamwe mabasa anokwanisa kushandwa navanhu webraille sei zvakaita kana kushanda pamaswitchboard ndonasokuti ndokwanga akananga ikoko asi manzi ndonasokuti zvanga iri mahari nokuti zvinoburikidza nogara achingoridza zvimagitari kwaaita nongoimba nziyo dzavamwe. Tingati vane instrument here yaikwanisa kumboridzawo vairidza gitari vairidza asi kwete zverecording asi rekuridza vairidza kwozoya madrums vairidza chaiko vose vairidza navo ndovaidodemonstrate ndoda kuti uridze drum rangu wakadai ari iye ari kuzviitira muredzi wacho. Pakutaura apa murume uye wanga une mukanwa mara ndo here mararamiro aita kuti munhu aingoramba achingoita nyambo anonyatsozivapo anoziva kuti munhu aifanira kungotaura tunyaya kufara navamwe ndingangoti nyambo idzo dziya ndo masikirwo ake okutaura mutauro unongonakidza hazvina kuzopodzokera shure hazvina kumbodzokera kumashure. Vabereki amai nababa vakazvitora sei vaona kuti matairi po wakuimba? Vakazvitambira ndingati vakazvitambira nokuti havana kumboda kuti mwana wedu chimborega zvekuimba kana kuti kudii aiwa pamwe ndiyo nzira yapiwa naMwari kuti ararame nayo. Manza paka ndo mukoma Watson vari kungoti donongodzera ipapaka mararamiro aPaulos ka mazuva ekutanga achiri mudiki achikura ka rekati mbonzo pana pomwe akazoshanda kana po matairi ka hanovaiye ka David Mabvuramiti ombopinda mudariro mbotudza kuti ka makarekare iyo Jairus Jiri yacho vombotipawo kanhoroondo yeJairus Jiri Band. Jairus Jiri Band isati yakunzi Jairus Jiri Band yainzi Sunrise Kwela Kings nekuti vairidza type yemusic yainzi kwela, but band iri harina kutanga richiridza magitari, rakatanga riri band rairidza ainzi ma6phone kudhara, masaxophone aya mumakonzati nemumatea party. Chakaita kuti band iri tange ndechekuti Jairus Jiri paakatanga nyaya yekuchengeta vanhu vane urema kumakokova kuBulawayo, paikura musha pakava nenidhi yekuti musha uzivikanwe. Saka paita nidhi yekuti musha uzivikanwe manje pakachizoita idea yeband. Band ranga ririro sort of yeadvert kuti musha uzivikanwe uye nekureisa mari. Saka yakatanga iri nyaya yema6phone. Vandiri kuziva maoriginal members aivapo ipapo ndiana William Dube nana Fanyana Dube, nemhaka kuti vanga vagara vatori vana veJairus Jiri kudhara. Uye band ratanga kudaro, rakatanga rakadaro, then until kuma60s ndo pakazouya umwe murume muzukuru waJairus Jiri anonzi Robert Zengeya. Robert Zengeya is still alive, mupenyu, ari kuGweru paplot pavo kuKonsela. Wandiri kufunga kuti at least mukamubata because ndiye manager wokutanga weJairus Jiri Band. MuJairus Jiri Band imomo vaita macopyrights, vanga vasati vana komboza akazvimirira sakomboza, vaita macopyrights vachifadza vanhu. Saka ndo pavakanhonga umwe ainzi Christopher Jenner anga ane urema pamakumbo but achigona kuridza madrums. Christopher Jenner ndo pavakazoona William Dube airidza saxophone. Mukateerera panzve inonzi take over tichazokuudzai nezvazvo, munhu akaridza saxophone ndiye William Dube. Ndo pakazononhongwa torwa Fanyana Dube futi. Saka Fanyana Dube akauya muJairus Jiri Band aine musambo uyu wakazoitwa nana Love More Majaivano, wakauya uina Fanyana Dube akauya ari guitarist ari kombosa, but vanga vasina vasati varekodha, havana kurekodha ipapo. Saka vadaro ndokufamba 1980
ndo pakazouya Fanyana Stole. Fanyana Stole akauya nemhaka kuti Fanyana Dube anga abuda aenda kuJobs Combination. Ndo Fanyana Dube aenda kuJobs Combination ndo pakazouya Fanyana Stole akauya ari lead guitarist. Apa manje Jarudziri yanga yafunga zvokuti ichienda kuWireless. Saka Fanyana Dube akauya hondo ichipera ndo paakakomboza rumbo rwakanetsa nanhasi runogona kunetsa chero karunzwa Take Cover. Right. Pane pamwe iyo Jairus Chiri Sunrise Kwela payakabva mukwekwe ichiya muHarare vakazobva muHarare vakuenda kuPeru vanga vati chinje zita chicha chaitika pano pavakaya kuHarare vakairi Sunrise Kwela Kings Joshua mukwekwe vanga vari Sunrise Kwela Kings ndobva vabva vaiva kuHarare but vakazowana contract kuGweru yemwe businessman. Saka businessman uyu ndiye akati inini ndinoda kuti mushandise zita riri pano pa business pangu ranzi the Dolphins. But hazvina kulasta izvozvo because Jairus hazvina kumufadza. Because band raifana kuzikanwa seJairus band nemhaka yevanhu vane urema. Saka hazvina kunyanya kulasta izvozvo. Jairus ndobva yazodzokera kuBulawayo. Now yadzokera kuBulawayo ndo uyu murume anonzi Robert Zengeya ainguvamo muJairus nekuti haana pari disabled, haana urema hwaanaho, ari right anoona, but nemhaka yekuti muzukuru wekwaJairus akava munhu ane chido nevanhu vane urema nevanhu vasingaoni. Saka adaro ndo paakaitwa manager. Kumba aifarirwa nechembere neharabwa kurizevha. Vana mbuya vachinorima, vana sekuru vachiinda kundari, vasikana vachitora zvirongo vachiinda kutsime, vana vachikama mukaka. Zvakapera musi wakauya hondo, ndo musi vakatsakatika vakamanyira mumapako. Musi wakazosvika jongwe rakabva kudenga kurichiti pupuru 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 dzi. Parakakurukudza kudaro ndo pakamanya chembere dzichifara chaizvo zvichipinda murizevha rikati Zimbabwe yauya. Mudzimu waive piko, mudzimu mukuru isu tichinetsika. Mudzimu waive piko, mudzimu mukuru vana tichitambura. Nemwi baba maive piko, enge maive Jehovha vanhu vese makatitakanura. Baba Mwari maive piko, enge maive Joshua vanhu vese makapedza hondo. Okoyo, take cover. Kumoshaya ngove hondo kusingagarike ona kotaindepi. Ona kumushaya ngove pfumvu kusingafambike ona tichitambura. Nemuno mudhorobhawo dzaingove pfuti chete taindepiko. Nemuno mudhorobhawo
dzaingove puti chete tichitambura. Waiti nyangwe utsvage basa waingoona puti kumayati taindepi. Waiti nyangwe upambe waingoona madhiramu mutaundi tichidetseka. Iri kefyu. Kakanetsa kakashungurudza kanu. Take cover. Abvunza vana mukoma. Vana. Zaita magamba mese mashinzira. Vachiedza kudeura rudo rwedu, isu pakudanana usvikagona. Rangarira ziya mudiwa hai, shanje namasimba vakaipa. Vachiedza kudeura rudo rwedu, isu pakudanana usvikagona. Hai muchema, hai muchema, aiwe hai muchema, hai muchema. Ndapayawo ndakangokutambudzisa, apo ndaiedza kurwira rudo. Ndaida kuti isu tisununguke, ngazvisinei wakashinga zvikanaka. Ndapayawo ndakangokutambudzisa, apo ndaiedza kurwira rudo. Ndaida kuti isu tisununguke, ngazvisinei wakashinga zvikanaka. Hai muchema, hai muchema, aiwe hai muchema, hai muchema, hai muchema, hai muchema. Iwe neni nasi unongatimare, sezvo mbidzo mikuru takakunda. Chasara kuchinga nokubata pamwe, kuti parege kuva nechinganyadzisa. Iwe neni nasi unongatipare, ai sezvo mbidzo mikuru takakunda. Chasara kushinga nokubata pamwe, kuti parege kuva nechinganyadzisa. Ai muchema, ai muchema, aiwe ai muchema, ai muchema, ai muchema, ai muchema, ai muchema, uvaro moyo, mudiwa wangu haichai, kuimba kudai, pfungwa hadzipo, dziri pauri chido chemoyo. Ai muchema, ai muchema, ai muchema, ai. Kambo kapoma taire kanunzi aimuchemwa. Aimuchemwa. Ndofunga mudiwoyo musikana ainzi aimuchemwa. Ndokuseri kwa doro ngaripinde mumba maro. Ayayayaya. Atanzwa pepeka kunziro Jairus Jiri
yakabva muSunrise Kwela Kings. Rekai timbonzwa panapa hanziyo Jairus Jiri yanga ine junior police kuita ngezvekubhora. Jairus Jiri iyi ine misha yakawanda around yakakomberedza muno muZimbabwe abo ine 18 masenda. But isusu manje nemhaka yechipo Jairus Jiri band senior band raiva namanager ainzi Robert Zengera baba wemudzimai wangu inini. Ndo vaitevera vachiona kuti uyane chipo chekuridza, uyane chipo chekuimba nei. Saka waizoti wapedza chikoro vaizokutevera manje vokupinza manje musenior. Zvinongoita kubhora kuti kune yavanoti junior police ne uchizopindawo musenior team. Ndo zvazviri kuJairus Jiri izvozvo. Then from kubva ipapo Jairus Jiri yanga pachirungu yanga yakunzi unstoppable. Ayanga isingachamisiki. Bozi remember kuti mazuva acho ndo pambane pachisumuka futi devera ngwena jazz band ndo paisumukana Ephraim Joe ndo paisumukana Nicholas Zakaria na Simon Chimbeto but Jairus Jiri ndo paisumukana Leonard Dembo na Dambudzo. Pa Jairus Jiri yakapenetrate muvaimbi vavo ndo pakaita pamberi navajiri ndo bva yaita hit. Pachibva pamberi navajiri ndo papaya kutsvakwe ndebvu hit. Pachibva kutsvakwe ndebvu papaya nhamo yeusavi hit. Pachibva nhamo yeusavi ndobva pauya yakauya AIDS. Pachibva yakauya AIDS ndobva yataura izvenyu. Jairus Jiri yanga singachamisiki. Right, tingati sisi pane vesava kunyanya vechidzimai vakashanda neJairus Jiri. Pane here vamuchitondera kuti pakutanga mambotaura kuti mimi vakapera vekutangisa chacho. Hapana here vamwe vakazoiva vachipindirawo vatingati vari kweko zvinizvi. Right. Ava vekutanga vapera ana Virginia noti vasikana vaive nani kwekutanga paiva na Eliza kwete Eliza paiva na Virginia poita Perpetua Matambo anova ambuya vangu kozoita Regina kozoita Emma Lupahla vese 4 vakashayika but vasati vashayika kwakachizoya crew rimwe manje rimwe vasikana vanga vane urema yakanda vasina urema vese 4 vaiva neurema asi vakachizouya ava manje pakachizoonekwa kunzi nemhaka yekuti Jairus Jiri band ranga rine vanhu vasingaoni nevakaremara nevane urema paiva nenidi yekuti vawane vanovabatsira saka pakachizotorwa 4 vasikana vakanga vasina urema vaiita kuti vazobatsira vamwe kuwacha kudii nezvimwe saka pakachizoya iri kururu ndo rakauya ranana ainzi Alice Machasi ndiyanga ari leader wavo. Mukateerera nzenu zvemakundano ndiye akataura kuti inga nguva yakwana vasati vauya nanhasi anga asingatonyatsigona chishona ainzi Alice Machasi. Inga nguva dzapera vasati vauya nanhasi. Vauya kudhara uswa negarisira fatso iyo. Hausi kuona suti yakatireva nezo vangu Stenzo Tunyas Makei. Ko wangu ari kupi nhai vasikana? Uri kureva Matavire akaomera sekonkiri. Uwi. Noti vasikana vedu vazhinji taivatora kuBulawayo ndo kwanguri kuheadquarters. Anga asina urema here. Anga asina but kanga rikapfupi kaitamba kaitsika. Ari kupi Alice Machasi? Haasiko akashayika. Then kwauza kubva kwauya Madhumani akashayika futi. Kubva kwauya vainzikana Murima Masivanda vakashayika futi. Ndobva kwazouya Elizabeth ndiye ariko pakuru iro re4 vasikanawo. Elizabeth ariko nickname yakantonzi Chando Chinouraya nekuti pana parekodhi yaChando Chinouraya aivapo because vasikana vakadhonza vakare zvemakundano ana yakauya AIDS ana Chando Chinouraya idzodzo. Saka vanga vavangana vanga vauya manje ava vanga vari 4 kwaiti ani Elizabeth na Alice vamwe vacho mazita acho handichaziva ndongoziva kuti ndiMadhumani naMaposa
ndo vaivapo ivavo. Vachizobva ivavo ndo pakazaya kuru rimwe manje rana uyu manje musikana airidza naSafirio Madzikatire akaekta Samoli ainzi iwe Moli chichi pana Dickson Pepe akaekta Samoli ainzi Loveness Vuvhuya ndo rimwe kuru rakachizouya manje rana Loveness Vuvhuya ana Stembile Loveness Vuvhuya Stembile Elizabeth Nqatha Elizabeth Nqatha na which four ndiani ko this other one ndakanga no which four zvichira kuti ikuru iyi manje yanga yabva nekuda kwekukura havana iyo vanga vabva nekukura chaicheko saka vaiti vakakura Jairus Chireva vaita Jairus Chireva yaiva diploya manje mumasenders vamweenda kugwero ku-school for the deaf vamweenda kukadoma school for the blind vamweenda kuno kuSouthampton school for the disabled children vamwe vachidaro vaingoiswa mumasenders akasiyana yanga isingavarasi. Jaina wangu moyo hautani kupinduka fanika kunze kubva nhasi ndinoda kuomera fanika chapungu chisingadonhedze munenga zvokudyiwa ndakasunura samatemba hakweti ndaramba vaya zvako wazotate mamanyasha kunaka kwomunhu kuri mumoyo mashava uva zvadoro matende matsvuku vavisa mupeta taina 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 mama ndo kambo kanonziko ndiwo munhu kwete chimiro zvemakundano 1985 production kam damba refinonzira anyifuni ukuendiswa akadaro wandisiya so handigai shamwari kunaka mai echindere mai moyo handigai shamwari munhu kuri mumoyo kunaka kumunhu kuri mumoyo matende mashava uva zvadoro matende matsvuku vavisa mupeta taina taina right tiri kufambira mberi nayo kanhorondedeka hatida kunzwa manje kuti vamabvura miti pachavo vakazopinda kuJairus Jiri nguva ipi musi wasungwa neFriday musi wa24 musi wa27 band raifana kukondinya sandova vaita interview kupi manje raifana kuenda mashows kupi all over but apa headquarters yedu yanga iri kuBulawayo papi kuBulawayo kunonzi kumuzilikazi kungoenja saka inini ndanga ndiri kumba ndisanda toenda kuchikoro mukoma wangu ndo paka achimhanya akati iwe vanhu vebhendi vari kuti yanzi vari kukutsvaga uko vakuti kamfana kanonzi David Mavhura Mitika kari kupi timbokazama ipapo ndakatonoti chiroto changu chiya chazadzikiswa manje ndakatozobatwa namukoma wangu padhoo ndakutomhanya ndisina kupfeka bhurukwa mukoma ndopakati iwe hauna kupfeka kwauzodzokera mumba kwakunopfeka nekuti unozati kana chiroto chako chabudirira inonzi nechirungu dream come true iwe mbinga wakachimirira kweupenyu hwese maiwe unofara sebenzi ranongapembe muchitima saka ndakafara musiwo ndakafara zvazvokuti ndakamhanya
ende mukati mangu munoziva kuti hana yako inokuudza. Ndakatonzwa kuti ndahwina, ndini ndatohwina interview iyoyo. Saka interview yacho yanga iri kuti unoimba nziyo dzaPaul Mataire. Ndikati maiwe handi kubasa kwedu tese naMataire wacho. Nitaingozivana kubva ndiri mwana wechikoro, yari mwana wechikoro tichitombomuridza, tikaenda kumashows ndichitomboita curtain raiser ndichidini. Saka ndikati maiwe kani zvabva nepi. Ndichisvika ipapo first song yavakaridza yanga iri ichiko, yenzi chiko iyi ndindi full time. Bandaimba word for word. Ndisati ndatopedza vaita interview chokanzi ngativhare interview. Awina ndiye munhu watiri kutsvaga yeye. Ndo mawina ndakaita wanga uri musi wa27 May 1991. Ndo pandakatora jezi iroro. Right. Imimi mapinda panyanga ku JJB. Yanga yakamira sei line up yacho? Line up JJB yanga iri band hombe chaizvo. Bozi mubendi umu kaumu maiva nevanhu vai vaingogarira kuimba macopyrights chete. Kozoita tanga takadai so. Ini ndichitopinda palead paiva nemumwe ainzi Godfrey Moyo, parhythm paiva naMoffat Dube, pabass paiva naStanley Hungwe, pamadrums paichinjana paiva nemumwe ainzi Allen Ncube, kozoita umwe ainzi Sama. Ainzi Sama. Asi pandakapinda paya nomwe ainzi Big Boy Ndlovu. Iye Big Boy Ndlovu airidza madrum nekuita macopyrights ambongenengema ana Stimulus asezola kana macopyrights ana Lucky Dube, ndiye Big Boy Ndlovu iyeye. Then kozita umwe muimbi aiva mwainzi Boniface Musonza, andofunga vazhinji vachiri kumuyoka vakateerera musicary. Ainzi aizikanwa nekunzi nekuti muto wezondo imiwoye. Boniface Musonza iyeye ndiye umwe waimbi aivamo. Kozita umwe ainzi Austin Dlana airidza makeyboards neumwe ainzi Ziren Hamura airidza makeyboard. Austin Dlana aita apedza kuridza makeyboards futi aiva neact dzake dzekutamba dzaaita. Then Ziren Hamura aita apedza futi kuridza makeyboards ndiye aimba macopyrights. Ana Don't Turn Around aimba macopyrights evaimbi vaiva popular steric. Then kozita vasikana vandakapinda vari mumbendi kwaiva neainzi Elizabeth Nqata, kozoita Loveness Vuvuya uyu akamba nemabhendi akawanda steric including ana the great Safirio Madzikatire. Loveness Vuvuya uyu kwaSafirio Madzikatire ndiye aacta Samoli, aacta alongside Katarina. Then Loveness Vuvuya, kozita ainzi Future Moyo, kozita ainzi Stembile. Vazhinji ava vakafa, it's said kuti havasiri vapenyu. Then pakauya new crew rana Dorcas Ruhukwa uyu I think achiri mupenyu, anonzi Mai Malcolm. Ndiri kumutsvaka, I'm looking for her. Dorcas Ruhukwa iyeyo. Then kozita ainzi Geli Ncube, kozita ainzi Sabina Chiurawa, kozita hanzvadzi yangu ainzi Sara Mabvuramiti. Saka Jazz band yanga ine vanhu vakawanda zvikuru. Sara ari kupi? Sara iko zvino zvaro kadoma. Ari kuite? Takamutangira kantini, ari kuita zvekantini. Nechepapi papo? Kadoma kurimuka. Ndokona Sara izvezvi. Achina interest yezvemagitari but akura manje. Handifunga kuti achagona kujamba sezvaaita kudhara. Amangozinzira wapo ka ana Kenneth Gora, Reverend Stan Zvingwaru, Mese ikoko nana Kamchokoto, muende kunoja kukantini ya Sara iri kuri muka ukadoma, hanzi iriko kuri muka ukadoma. Muri tatumaona National Driver Rapsoro Mali kuti uye kuzojao pakantini yegamba panapa. Ndika mangwana kusenja iko monodya pakantini ya Sara Mabvuramiti kuri muka mune tsvaga munoiwana. Right, David Mabvuramiti ka achingunoti donongodzera poka iyo ka ndorogondo ye jaro jiri band pamwechete kana muchakapupawo Mataire ka zvisina yazoreka idinzo kuti David Mabvuramiti Mataire asungwa iye ndiye hapa nyanga akatanga kurelease papi. Right, ndakatangira pana Chikomba Modrop. Ndo pandakatangira kurelease ipapo. Akanyora Chikomba Modrop ndiani? Ndini chaiye.
nedzimwe dzakawanda dzakatomboimbwa nana matairi adzasingagoni kutaura nemazita zvangu dzakawandisa, but chikomba muwardrobe istori yechokwadi nekuti ndini ndabatwa muwardrobe kumasvingo kumucheke. Mimi matimimi hamukwanisi kudzitaura nemazita. Hapana chakaipa. Naison Chimbetu aita akanyora kambo koshaurwa na Simon Chimbetu. Simon Chimbetu akanyora kambo ugona kuti aiwa iwe Naison chimboimbawo. Saka imimi se vanhu vaishanda vari pamwe aiwa hapana chakaipa. Tiudziye kuti aiwa kambo kakati kakashaurwa namataire ndii ndakanyora kana kuti takabatsirana tiri pamwe chete. Zvisina kuipa. Okay. Saka zvataita ndezvekuti kuJaruziri Band manje waiti ukanyora kambo taiuya nema-ideas manje kuti aiwa shamwari kambo aka dai wakadai zvakaita saDiabolos nyoka. Inini ndakanyora the great part yeBhaibheri yacho yese iyo matairi akazita ujuti manje rekuisa tudobi tokuzotaura kumberi ukoko. Aiwa ipapo ishasha kamurume uya. Wainyatsoona kuti pana panziyo yagarwa manje pano. Ndikanyora tsime reropa wainyatsoona kuti ndimai vangu. Then akaimba prayer mai vangu inonzi handirambi. Mai vangu vanga wakuda kufa ndiri mwana mudiki vachirwara, saka vakaita a very sad prayer. Then patainareta story iyoyo then kambo ndobva kauya kubva aiimba futi dzakawanda. But pane nziyo dzake dzandinoadmire dzaakaimba asina kana kuti help yemunhu dzakaita sana iye mbune anati ndindi full time yakauya AIDS. Ndikape kamukambo kake alright aka gwagugwa negugwe kambo akakasangana chokwadi chakawanda makari. Story yakaimba yakatoitika zvishuwa kugokwe. Saka kambo kane shona yakanyanya kudzama chaizvo. Chii chakaitika kugokwe? Kugokwe uku akada nemwe musikana, saka zvishuwa vabereki vake vakatonyora tsamba vachita kuti wohiroko Paurosi wohiroko ichokwadi. Uye kugokwe uku kwani kune zvaitika zvakawanda zverukawo nerunyoka izvozvi nechii. Saka kambo kane chokwadi chakati wandei zvako. Paaimba kuti varume vekuno makaehwa sei munotumba papfumo muchika changoma neshanu. Now shona yakanyorwa paipai yakadzika zvokuti inoda uri munhu anogona kuongorora kuti uzive. But thimu yake akazobuditsa zvake pekunzi vakandiroya ngaaroonore ndadzidza chidzidzo mukadzi wemunhu abahwe. Ndo paakazoibuditsa nyaya yake kuti yaiva yei. Zvichireva kuti pane zvanga zvatoitika kwayo. Vaimbi vazhinji zvaunoona kashoma kuti muimbi uimbe zvinhu zvisingakuafekti muupenyu hwako iwewe. Anga aroiwa chii ipapo? Anofungira kuti anga adyiswa. Ndosa vabereki vaizokomplaina kuti wohiroko hauchadzoki kupusha. Nzvimbo yaiti Jaruziri Band ikaenda vainyatsokuona kuti hakunoku tine ndo kwatiri bhezi ndo kwakasimbira vanhu vedu kunoko kwama musingapotsi kudzokera ndekupi? Jaruziri Band mazuva yanga iri crowd puller zvokuti yaiti ikaenda anyway tainozadza chero mastadiums. Tanga tisingatombodi mamabhendi kuti tiridze mustadium kaiso. Taingoridza tiri Jaruziri tega because tandakakwana tandiri inonzi pachirungu full package. Kwaiti ukatanga like pandakazotora inini. Kwaiti ukatanga Boniface Musonza apedza Boniface Musonza kupinda umwe indozopinda ndombozorora kopinda wemacopyrights ombozorora. Now Jaruziri zvayakazoita pakashaika vamwe vakomana vanoridza takachizonotora futi vakomana vakanga vatrenwa kukadoma. zvakara zvonetsa izvi. Haya
ndakazviwanzawo zvangu ndichiti ndawanawozve mudzimai achachengeta inini nemhuri yangu. Wanike ndakanga ndairasa wena kutokutonza sanzi rine minzwa ndichiisa muchivanze kuti vana vagobayiwa. Kumbomumba gumbo panze ndoreva basa rake mudzimai wangu. Zvino nomwe musi gava rakadambura musungo. Mukadzi wangu yandokurasa taimingi wena semunhu waibvawo zvake wokubasa. Ndiri munhu asina zvake zvaifungira mumba make ndakangosvikopindawo zvangu mumba mangu. Wanike zviri mumba imomo hazvijairiki wena chengwa chichiriri chero matandiriro andakaitwa nomudzimai wangu musiwo akandifungisa zvakawanda. Ndikati kana zviri izvo zvandaigara ndichinzwa nevanhu nhasi ndazvibata. Izvo ndaitova muchokwadi wena. Mukadzi wangu akanga atora chikomba ndokuchiisa muhodhiropu mubhedhurumu mangu inini wena. Nene unobva ndangwarasa tsuro magenga musiwo ndokubva ndagara patore bhedhurumu. Waienda nepi dagarimo? Asi kana imi kozvinondichaita sei nhasi zvangu? Baba ava kuti ndivabvise padhoo pebhedhurumu apa ndingaita sei? Rega ndimbotrai ndichavawina chete. Yes. Ndaisa mvura yekugeza mubhavhu chiuyai mugeze. No darling, don't worry. Kana iri yekugeza zvako ndichageza zvangu kuma10 kumanheru torara haina hari. Naye asikana imi murombo haruri chinongowasikana. Imi zvangu ini rega ndimboedza zvimwe. Baba. Hello. Ndaisa tii mukicheni chiuyai munwe tii. Usanyanya kuzvinetsa zvako darling. Alright, kana iri yetii uya nayo zvako ndizomwira pano padhoo rebhedhurumu panapa haina hari hapana zvinonetsa. Baba vane nharo apo ende nhasi ndaona zvisina kumboonekwa nemubereki wangu ini. Saka ndichaita sei chaizvo chaizvo? Rega ndirambe ndichiedza ndichawina chete. Baba. Hello. Kune foni yenyu iri kubva kubasa uko vanoda kutaura nemi. Kune foni futi? No, kana zviri zvefoni itasiye meseji. Ndakaneta chaizvo zvokuti handingambosvikiko kufoni uku ingotasiye meseji. Haya, iko kuneta kwenyu kuneta kwerudzi ikoko. Mukangouya nhasi ndakaneta musoro wangu unogwadza makumbo angu nhasi akazvimba saka nhasi munorara padhoo rebhedhurumu ipapa. Aiwa, ko zvine munyu ndo zvineiko? Ini ndakungoti ndakaneta chete kupera full stop. Wanike bhegi rematirikisi zvino rapera romudzimai wangu. Inobva ndaramba ndiri izi chete kunyarara chida kuona zvazoita mberi. Chaona chayamba ndiri chimudiwa chaitawo chakewe vamwe varume. Teerera mudiwa, unotarisa mudiwa, zvinoteerera mudiwa, unotarisa mudiwa, saka ndakuteerera mudiwa, unotarisa mudiwa. Zvinomba medu manje tiri vaviri nomudzimai wangu angangova mazvake zvikwari zvemanheru kuti arova chake obvaisa muhomwe. Inondikati nechemwoyo vakangwara vasvairira mimbeva matsotsi agerani musoro nyamisi wagwanda ruzi nhasi ndakubata ndokubva ndatanga kutaura manje nezwi relavhu izwi dete wena sendaimuda mudzimai wangu izvo ndichiziva zvangu ndaimunyangira ndikati nai darling ingewani ndinokutengera zvose zvakawanda mbatya dzinete tuchene utaridzike semudzimai wemunhu asi chinondishamisa ndechekuti icho iwe unongopfeka mamvemve zvinombofamba seiko mazuva ano. Inga ndinochena wani. Kuchena kokwani kana uchida hande kuhodhiropu ndinokutaridza hembe dzausingachapfeki mazuva ano. Varume, pandakamutaura nyaya yekuenda kuhodhiropu mukadzi wangu akatanga kufinyamisa kumeso semunhu aona zvinotyisa kana zvinosemesa akanditeera achifamba achibvunda achiita seanonyangira serwaivhi asina nda kuti hari nazvo ndakabva ndaziva kuti nhasi zvaitika ndakubata chete ndobva tasvika kuhodhiropu kuya uko wanike inini muridzi wemukadzi inini ndindakavhura hodhiropu yacho ndakatanga hangu nedivi rekuruboshwe uko
kumutaridza madhirezi anga asingapfeke iri dhirezi tsvuku iri haucharipfeki mazuva ano kana jena rine mavara iri haucharipfeki ko ivisikosi iri mufashoni mazuva ano hauchambopfeki ndobva ndasvika pane chikomba ndikati iwe sikadera ukomani muteredze mudzimai wangu madhirezi asingachambopfeki unozvifambisa seko wanike manje chikomba chakanga chachena kumeso sedhongi ranga richiumburuka mumadota oita sebenzi ravhungwa nechamupupuri ndokutanga kutarisana nomudzimai wangu sematsotsi maviri abatwa achimba parenge yekumbare kana kuguruwayo indobva ndangovafuratira ndokuvasiya vakadaro zvavo saka ndambokusiyira mubvunzo murume wose wose chero mukadzi ari ipapo akaroorwa iwo unofunga kuti sezvo ndakabata mudzimai wangu ane chikomba kudaro 1 mudzimai handina kumurova ine kana chikomba handina kutaura nacho kana kuchirova iwo unofunga kuti right mudzimai wangu akafungei kwaicho chikomba chakafungei ini zvandakaita kana zvandakafunga handichakudzi nekuti mudzimai wangu akangoita fungira mwoyo rwendo rwembwa ndokundisiya ndakadaro ndokuenda asina kuoneka marunzi akarungano rwacho zvanzi kakanyorwa naiye kaDavid Mabvuramiti chaitawo chakewe vamwe varume achikomba modropo senyaya chakaitika kwaari yeDavid Mabvuramiti chaitawo chake skana varume ingawani zvose ndinokupa rudo marino Aroni manje zviri tsetse rudo achibata moto what property rudo mari amigonzira ini zviri nani Margaret Magonya atete muriko ereko tseka nzokereka General Shereni skulu wenzuma kwa mtare kumakomoyo Kidimazi nomara zviri kufamba iri padesert extension ipapo unotarisa mbiwa zvinoteerera mbiwa knowledge mafunga unotarisa uriko ere enifamurwira tek ipapo zvikanzi panyanga tiri tese pachimuti ipapo hazvina basa kuti madeko ndiripo pamumvuri wacho makoni t doctor rev stem zvingwaru pakadoma pavona tendai t tendai chiware zvikanzi aiwaka takaibata national visina yazvo ndakazobata zvakareka Daniel Gonora Dani ndikati mbotitaurirawo Daniel Gonora kuti Mabvuramiti wakauya sei ku JJB David Mabvuramiti akauya anzwa kuti matawire aramba Jairus chiri nekuti iwo pachawo vanga vari vanhu vanga vasingawirirani ndichitaura pakuimba kwawo kamusamba kawo kakakafanana andini mwana David Mabvuramiti anga agara achiimba rine chakati Mabvuramiti anga agara achimba anzi mataire anga aramba Jairus chiri band kwete kuti pakasungwa mataire ndo pakauya David Mabvuramiti ndigonora akutaura uyo nasi asi kwete kuti anga achimba ane band ndichalo zvekuimba kuchikoro andini mwana mai saka anga ari munhu anga achimba beat yamatavire sepakabva matavire iye akazouya achizorekodha chikomba modrop asi yakanga yasiya yanyorwa nematavire chikomba modrop yakasiya yanyorwa namatavire exactly zvanga zvaitika kupi zvinizvi chikomba modrop zvakaitika kunonzi kushida moyo kurungwe pane here munhu anga aita nyaya yakafana iyo ndiyoyo nyaya yakatoitika live yekuti chikomba modrop iyoyo pachida moyo pandataura ipapo pasiri umwe wemubendi menyu kuti zvakaitika kune mumwe mubendi wenyu kwete kwete wemubendi zvakaitika vanhu vemunharaunda saka isusu patakasvika tichiridzira pachida moyo takasvika nyaya iyoyo iri patop 10 saka nyaya iyoyo ndeyatakazotora yobva yatonyorwa namatavire yobva yatoita nziyo chikomba modrop saka panguva yakasungwa mataire kambo kakasati katsikiswa kasati katsikiswa mama ukariesa tichingoriesa tichingokaimba rikambo kakarika mubhendi saka pakazobva matavire kubhendi ndobva atobuda saka Mabvuramiti akazobva atowana full time yekuti tikarekodhe apa pakuzokarekodha kwenyu mamawirirane here naiye matavire akazvifarira here kuti mukarekodha zvazvisina basa kana kufarira kana kusafarira nekuti kari kambo kebhendi keJairus chiri papasi kanzi kambo kanhingi yanga iri nziyo yebhendi asi muchiona imimi yakatambirwa sei iyo chikomba modrop
chikomba modropu haina unyatsa kutambirwa zvakanaka nemhaka yekuti vanhu vaito ndoona sekuti vateereri vaiona sekuti uyu haagoni kuimba ari kuteedzerera mumwe. Maimbiro anga akuita vanga kutoona kare kuti dai kakaimbwa nemuridzi wako. Saka zvakava nekuti munhu akateedzerera maimbiro eumwe munhu handiti maonaka ndikateedzera maimbiro eumwe munhu nziyo dzangu dzinonetsa kutengwa nekuti vagara vachidzinzwa kare saka kuti dzitengwe kwacho kashoma nekuti vagara vachidzinzwa saka ndo zvakaitika ipapa pana mavhuramita haina kunatsa kuita mbiri nemhaka iya izvozvo. Saka chikomba modropu kuseri kwacho kwakune yainzi kwakune imwe yainzi mudiwa Francisca yanga yanyorwa futi naiye Mataire Konde kanyorwa na yakazonyorwa na Gift Matombe ikashaurwa na David ikazoshaurwa na David ndabata panapa kana no rest simpoti babana apo zvikanzi ndiriko ka kwa Mutare koko ndiripo zvangu pachimuti ndakaita kuzembera fambai naro basa zvenyuka hanzi ndiri pedyo na tete wechirungu kwa Mutare kunoko sikuru nzuma tete wechirungu tete wechivhete aiwa ka zvinofadza chose ka manzwa apaka yataurwa ka naiye ka Daniel Gonora achingunodonongodza apa kuti ndo zvakaitika akomana right torambodzokera zvakare ka kune munin'ina wa mataxi anonzi Watson. Timbonzwa apa kuti ichokwadi here kuti zvakaitika zvakasungirwa mataire kunzi anga abata chibharo kupomerwa ero kana kuti hazvina kuitika izvo. Nyaya yakadaro inonetsa uchiurambe asi zvakazoshamisa pakati papera nguva yadoshaya pakazobva mwana ugwira chikanzi ndiri mwana waPaul Mataire wakaitikira nyaya yacho kuti ndimoi ichokwadi here chemwana iyoyo kana kuti kwanga kwanguva kungoda ungotaura nhema hachikwanisi kumupupurira kuti hainhema kana kuti chokwadi. Mwana uyu waibva kupi? Waibva kwachiundura ipo waitika nyaya? Aiwa. Amai vake vanga urapenyu? Iye vachi amai vake vakashaya. Saka iye wakaudzwa nani kuti ukafamba so ndo kwaunoona hama dza watiri kufungudza ndo baba vako? Iye anoti akazviona mumanyuzipepa angozofamba achingobvunzawo dzamara asvika. Saka iye aipupura here kuti zvakaitika kuburikidza nechiitiko ichocho chakaitika iye semwana waingoti kanzi ndakaudzwa namai vangu wakufa kuti uri mwana waPaul Mataire asi mai vacho takazoda kuronda nhoroondo yacho vakanzi ndo vacho vainzi vakarepiwa vacho saka hatisinyatsozva kuti asi zvogona kuva zvakaitika ndanyatsa kungozvitambira kuti ndo zvakaitika. Tinozviziva isisu kuti kana ukatarisa mwana hauzoshayiwo kuti asi aka kanenge kapuno kari apa kana mhazha iri apa kana miromo iyi uyu anenge ndiwe kwedu uyu mwana angasina kana chiratidzo chimwe chete. Zvaivapo zvimwe nokuti kana ukanyatsocherechedza haungashayiwo chekupomedzera. Saka sei imi musiri kugutsikana kuti ndinoziva zvinoitika ka vanotaura vanoti kurepa chinochanga iziso kunotumidzira kufungwa pfungwa dzokudza zvekuita ndose munhu anga asina maziso uchiva kwacho kuti kwakatangira papi ndo panonyatsoonetsa uchichiona kuti kwakatangira papi. Ngoma imimi mungati imimi zvino zvingatadza munhu kubara here izvozvo? Aiwa kubara ndiko ndiri kutaura hangu nyaya yekubata chibharo yamuri kutaura nezvayo. Aiwa ka nekuti chibharo ka chimi chiri pakawanda pane kubata munhu ndoenda naye ndoita musingaberi kuita zvokumumanikidza kwozoita kuti iwewe neni tagara tiri kuwirirana tiri kufambidzana mazuva eika asi nhasi handisi kuda kusangana newe tiri pedu pakawanda dzimwe dzenguva torinobhuka kana hotera chaitogara hedu muhotera handitika asi nhasi inini handisi kuda zvekusangana newe iwe wandimanikidzira hakusi kubata muchibharo riko.
ndimwenzere kubata chibharo saka ngatigoisiya here pamwe zvinogona kunge zviri zvimwe zvakafanana naizvo zvakaitika right amadu vateerereka ndimukoma Watson Mataire munin'ina muteedzani wa mushakabvu Paul Mataire akatanga achimbokwapaidzana neJairus Dziri Band akazogumitsira aane The Hit Machine. Iko zvinezvi nhasi tiri kumbokurukura tichinzwawo nhoroondo yake kubva kune munin'ina wacho buda ndibudeyo mumba imwe chete. Ndakudaro mukoma zvadaro akafamba mukoma Mataire paya zvakazoita kuti vasiyane nechikwata cheJairus Dziri Band. Mungave neruzivo? Ndingangoti vakabva kujeri vakatotanga zvavo. Vakaita makore mangani mujeri? Ndingati havana kupiwa, vanazopedza makore 2 vanga vapiwa, vakangota gore netumwedzi. Vanozocha vakabudisiwa naminista aivapo ipapo kurova paMunangagwa Amnesty. Saka ndingati hamene kuti pavakabva kujeri chicha vanga vakasvorawo kuti vazosiyana neJairus Dziri vango vachitanga zvavo zvitsva. mamunzi wakawe Watson Mataire nekudaroka regai tinzwe sidzi kuna amabvura miti kuti chii chakaitika kuna Mataire panyaya iyoyoka yechibharo. Good. Nyaya yacho painonetsawo ndepekuti uyu musikana uyu yaiva friend yebendi. Kwese kwaenda bendi kuti tikangoenda mana chiundura imomo kwekwe munzvimbo dziri padhuze aitevera bendi musikana. Saka muushamwari imomo kuti tizonyatsoziva kuti mweya uyu kuti vazoti tazobhinyana wakabva kupi. But ushamwari wanga uripo. Ushamwari wanga uripo. Ushamwari wanga uripo chaizvo. Asi andunoziva kuti nemhaka yekuti nhasi unochero mukadzi upi akangoti Omari watondibata izvi. Pembe yacho inosvika kuri. Pembe yacho yatongorira kuti ndabatwa yarira. Haidzimi. Sai inini ndosakaona ndati handisi kuda kunyatso handingagoni kureverera matavire uye handingagoni futi kuti zvakaitika. Ainzi ani mukadzi? Ainzi Vimbai. Aivariwo machiundura imomo? Aingova imomo. Taingoti taingomuona taenda ikoko. Aingova friend. Saka kuti zvakazoitika but pane chinhu chinotaura vanhu manje chandoda tikorekte panapa. Unonzwa vanhu vachiti kweye akazomubata sei asingaoni, akamubhinya sei asingaoni. Aiwa, munhu asingaoni munhu chisipo pamunhu asingaoni maziso, asi simba cherenyama roti akabata mukadzi anotomuputsira pasi anaro. Uye tu vanhu handiti kuti vaiva mafriends, saka vaitofamba veseka. Saka handifungi kuti paida kuti Mataire avhime. Saka munoreva kuti dzimwe nzenguva tingati dzimwe nzenguva kwakaitika kusawirirana kumberi uko? Ndinofunga kuti pakangoitika kakusawirirana. Siya vanhu havaizivana. Vaizivana. But ndinofunga pakangoitika kakusawirirana ngekuti katisingagoni kuziva isu nokuti munhu aivapo ipapo ndiPeter. Right. Peter uyu ainge ari ani? Peter ndiye anga akuuya akubatsirana naChristopher Jena kuridza madrums. Ainzi Peter ani? Ainzi Peter Mushowe. Anga akaroora musikana aiva mubhendi mumwe mwainzi Shanangurai. Musikana ainzi Shananguyu takamuwana kuSt Antons kuZaka. Anoziva kuti takaenda nebhendi kuZaka. Saka pakuridza musikana akangojambira pastage. Ndobva arova jaivhi yekuti manager vakati hatingasiyi munhu akadai ndomatorera takaita Shanangurai. Saka ndiye akazorora naPeter iyeye. Saka Peter uyu the unfortunate part Peter wacho akafa. Asi dai Peter aivapo ndiye aizogona kupupurira vanhu chokwadi kuti chii chakamboitika because vaiva vese. Ko Shanangurai? Shanangurai anga asara kubhesi. Andobva kuti mupenyu wake? Hasipo akashayika. Peter uyu vakaenda vese here naMataire kuchiitiko ichi? Vakatoperekedza because Mataire anga asingazogoni kudzoka ega. Saka Peter ndiye wanga waiona? Peter ndiye aiona. Peter ndiye aiona. Uyu Mataire ndiye anga asingaoni. Ndiye wakaperekedza munhu kunosiya? Vakafamba vese. Saka zvakaitika ikoko zviri pakati paPeter naMataire naVimbai. Asi Peter achidzoka kwamuri mimi nokuti mimi ndiye wamaifanira kubvunza kuti nhai shamwari yangu zvakafamba sei? Aingoramba aingoti hapana zvakaitika. Asi nyaya yacho inonetsa because pano
pane tumwe taingotaridza kuti pamwe pakangotaka kukwizana-kwizanawo pane masaini aitaridzika izvozvo izvo saka handosandati handigoni kureverera matairi uye handigoni kumuchenura futi nekuti hatisi mamusiko kwazvaitikira tandandosara kakwatataridzira kubasa ivo vachiperekedzana asi yanga iri nguva yekuti mapedza kuita basa tatapedza jaruze bhendi yaipedza kuma11 saka tapedza handi vanhu vaimbomwa vachimbotandara saka ndonguva yacho iyo saka nyaya yakazobuda pachena mangwana kwaedza uyu akatobva atoenda kumapurisa ipapo kwaedza tiri kunzwa kuti anenge akatoenda usiku ihwohwo saka imi makazongoona mwenyu wako atosvika zvikanzi tione hembe yawangu akapfeka tione tikatona isu tichiri kuda kuzama kuti tizive kuti chii chiri kuitika uyu anga atotakura right rekai tibvunzewo zvakare Daniel Gonora aivepo pazvaitika izvo vamatavire vanga vane girlfriend yavo chakaitika pana vamatavire vane girlfriend yavo vamatavire vakaenda kumba kwegirlfriend nekuti takapedza 2 days tichiridzira ipapo panzvimbo iyoyo pachiundura saka vamatavire vaenda neboy negirlfriend yavo vaenda kumba kwegirlfriend mangwana acho ndobva saka pakurora kusangana kwakata negirlfriend vakazorongerwa manje negirlfriend riya saka girlfriend riya parakazodi mangwana acho matavire ndobva atsvaga rimwe girlfriend riya ndokwakugumbuka manje ndokwakuenda kumapurisa kanzi matavire akandirepa chikazi purufu ndeipi kanzi tarisai lokuzi bhurugwa rangu iri saka ndakatoshandisa zvandakashandisa paakandirepa ipapo kuti muzowane nepurufu vanga ndokuenda kumadhokota madhokota kwakuongorora kwakuti iropa rake saka wakarepa kwatotorwa ipapo ndo masungirwo akaitwa but hatingati kurepa manje asi zvazvisingazwisisiki kumapurisa kuti utsanangure kuti hakuzi kurepa takanga tawirirana saka pakazobva matavire kujeri manje nokuti nzvimbo iyoyo painzi chii kwachiundureko pachiundura pamashopu chaipo chaipo pagrowth point pagrowth point yepachiundura saka aenda matavire ndobva jairos jidobva aramba mubvisira bailout nokuti kwakanzi kuti munhu abude tipei bailout jairos jidobva yadi obva watsika madziro saka matavire ndobva asevha 2 years dzake arimo saka paakazobva kujeri ndobva aramba kushanda nejairos chiri ndobva asvika kwakutora vamwe vashandi vaanga achiwirirana navo kwakubuda mujairos chiri imimi kwakusaramika ndokubva ndasara inini namanasa nagift matombe ndo pakazouyawo gift mafuramiti manje Wachundura vakandisunga, wachundura vakandisunga, wachundura vakandisunga. mabvuramiti ari kuti zvakaitika ndiripo Gonora ari kuti akatozouya after heye handichazoti ari kubvura ndeu papa Ndakangona mapurisa uye mangwanani zvanzande vakomana masungwa. Pandakaedza kuvabvunza ndakanga ndachinyei zvikanzi muchandozvionera mberiyo. Vakandishuva voenda neso kujaji hofisi mai yacho yanga yamirira. Yeah, I brought these love poachers. I mean, you guys are guilty of robbing a love bank. You forced this woman to love you last night, isn't it? Koini dari kodaro se naiva mpurisa. Ini ndirini chiremba urudowe. Inga muno zviziva wani naiva mpurisa. Andino pamba vanonditevera we. Dzangu dzine shungu dzekukwenya akafuratira. Ichiziya vakanditarisa vari kure. Yangu iri nzara rudzi naichangamire inga nyoka ichida charakafarika. Kweru ine ndakara ndine munyama nayo ndakamupoza ndaurawa nechando. Ndokwachiundura yakanga yauya hepi vaida kuti ndinofira mujere. Wachiundura vakandisunga, wachiundura
Leo papurandi pechi Maina baba upe ushaji wawe Pitana kamudzora ofunga sokuziuraya Vasikana riri shurare kaindiri tangire Ini handina kutya nokuti hakuna mushonga Unonamira pasina chironda we Baba anondipomera mhosva dzandisina kupara Vanenge vachitoniparaki Mwandiri chokofeye Nyamba yekoraira Nyamba yekoraira Nyamba yekoraira Nyamba yekoraira Rinonzi dambudziko rehope kurochaka kuramba Mai akanditarisa ziso ndokugutsikana choiti nhomba mumwoyo meso achiseva yakahopa yapandakati ndinotsvaga chipukani pemwenje zvikanzai musutebhu ndokufumira obata jongwe muromo kunanga papolice camp koiyenya kundisunga ndingamushorei zvangu basa raifanirwa kuitwa zvazviri basa sebasa wepepa nhau akati handingasarire ndokubva aona nyaya isina kodzeri kunyorwa pakati pepepa zvikanzireka nditsvete pafurandi peji namabig letters webepa naupi trust kosa here anzi baba saka ndichiti ini ndiri muraramisi muponesi kufanana negavhumendi inopa vanhu drought relief murusevha zemberana neni unorarama ndiye kamutara mataxi kauyo joke of the year Mataire zvakaita angari pabheiro angari pabheiro ndopa akaimba kamboikako ndopa akabva imba kamboikako akaidena kwakuri kudena uko akaidena Mataire saka munobvira here kuti kambo kaenda kakabva kaita kuti vabva vamukasira kumuti haiwa uya kuti zvidza tingadaro hedu bhozi ivo vanhu vakangoitawo zvinhu zvavo zviri professional kuti nyaya yanga yagara iri kumatare asi aidena asi kakanyorwa nguvai Mataire vaimbi zvatinoita nezvoti unogona kungonyora kambo ipapo noda kwesituation kwemamiriro ezvinhu unotonyora kambo asi kakaiswa padamba refu kaka munoira kuti damba refu ranga ragara rakagadzirwa ranga ragara rakagadzirwa chaika kangosvika ngofika aiwa ndobva kanzi ngatobvisa kamwe pakatoscratchwa kamwe ipapo kabva katoiswa ikako rakatambirwa sei yakatambirwa maiwe yakatambirwa nekuti anga ari akapanhongonya bhozi munhu wese anga ari kusaidhira mataviri vese angoti haana kuzviita akazviita sei asingaoni haana kuzviita akazviita sei saka ndosaka muchiona chero pamutongo Peter akagara makore akati wandei mujere kudarika mataviri Peter akatozomugara makore makana akagara 5 years mataviri akagara makara 2 years saka sei Peter akagara akawanda handinyatsonzwisisa handisoda kupinda mulow stereki hamene kuti mutongi akaonei panyaya yacho takamboti pamwe akaona kuti uyo haoni uyo anoona here patikati mutemo haungazotongi kana kuti dzimwe dzenguva naiyewo wakaitawo kuti pamwe naiye wakaitawo hatizivi Peter kumusha kwakaibvepi Peter kumusha kwakanenge aibva kumasvingo chezhira chana chezhira aidzidzelo zveshavana mabvuramita mungadzidzive idzi dzinenge dzakutodana panga naihare ndo wakaita kamagwaro acho ezvemitemo aya sikana wakomana imika right hanzi Mataire akazobudisa after 2 years asi akazobudisa after 4 years Mataire nenhau yekuti yanga yaamnesty amene papa reketone Mataire paakazouyayo akawana bhendi rakabatana here akaswana jaridzi richifaya zvakaipa tikaita show yakanetsa muMukoba Stadium yanga iri kuti anga abva kujere yanga yakanzi Back from College versus Chikomba Modrop show yakapisa iyoyo yakapisa but I don't know kuti tsano wangu vaMataire nditsano because hanzvadzi yavadzimai vangu vakazofungeiwo ndobva vazobuda muJaroziri band indikasara zvangu ndiriko right chii chakazoitika imimi mafunga zvekubuda
ini hana kubuda muJaroziri nezvimwe zvinhu zvakawanda. Ndakabuda muJaroziri nemhaka yekuti ndanda kunoita mufundisi kuZayoja. Ndo mabudiro andakaita muJaroziri. But haisi move yakafarirwa zvikuru neJaroziri band neJaroziri association yesese zvairi. Nekumhaka kuti zvinonetsa kureplace muimbi. Sezvatanchimbotaura, vaimbi muimbi ukacreata ukaumba yatinoti brand yatinoti tingati kudiko nechishona, ukaumba muto watinokuziva nawo, muto iwo unonetsa kuti uzobikwa neumwe munhu. Ukada kutarisa vaimbi vese vakudhara, music yavo ukairidzana nhasi ichiri kunakidza. Utarisa Mashalo munhu mumwe paakangofa akabva aenda neumashalo hwake. James Chimombe ndizvozvo, John Chibadura ndizvozvo, Leonard Dembo ndizvozvo, Jona Moyo asati afa but ari kuSouth Africa akaenda. Jona Moyo hwake tichinaho, tichiri kuhunzwa. Alec Macheso aripo izvezvi. Simon Chimbetu, chakaita advantage yaSimon Chimbetu ndokuti akasiya trainer vana, saka music yake haina kufa. Nevaning'ina vana nevaning'ina saka dendera riya harina kufa, ringoripo. Ini ndiro zvandiri kuita, ndinotori nemwana aakuimba seni anonzi Takunda. Uyo anati nashe webhora hazvizive kuimba, anotobuda tsinga. Hanzi ndakazobudawo zvangu ndegawo ini. And you can go back from college from Paulos Matairega. Iwe. Right. Daniel Gonora, makazosara muchishandidzana sei na Mabvuramiti? David Mabvuramiti takafamba tose 95 96 ndobva aitwa manager. Vadhuve vandobva wabviswa. Handini mwana mai. Chakakonza kuti vadhuve wabviswa chi? Ainyaya dzokungoshorana mukati meband. Handini mwana mai. Saka Mabvuramiti akagara achiridawo achichidawo chidanho ichocho chachina vadhuve. Saka paeducation manje vadhuve vanga vari kumashure pana Mabvuramiti. Mabvuramiti wanga ari munhu wakapedza form 4 yake, uye anga ari munhu aigona zvaifadza. Saka vadhuve vangu vanga vakangogumirawo grade 7. Handiti mwana. Grade 7 yakareya yanga iri nanewo zvekuti vanga vachigonawo zvavo but zvavanga vasikachasviki pana Mabvuramiti. Saka Mabvuramiti akaenda nepoindi yekuti vadhuve zvimwe zvinhu vari kutadza kusaina nemhaka yekuti zvimwe zvacho tiri kutowamiririra. Saka madii kuita manager inini. Saka Mabvuramiti ndo kwakutozosarudzwa neJairos Jiri kuhead office. Wanga usingaoni Mabvuramiti? Aiona but kuona kwacho tingangoti anga ari atinoti partial sighted. Partial sighted ndinoreva kuti munhu unogona kuona zvinhu zviri 500 kilometers away. Kozoya kuna partial sighted, kozoya totally blind. Saka imimi munoreva kuti imimi you are totally blind. Mabvuramiti manager paya ndobva tabuda 2097. Ndobva tabuda kutine trip ye 4 months. Nokuti chaitanga trip yedu musi wa 1 February kusvika panoperera 4 months ndipo todzokera kuhead office. Handiti mwana. Saka takapedza 4 months zedu tiri mudondo. Saka Mabvuramiti wakaona mukana wekutora mari achiisa muhomwe dzake, kwete muhomwe yeband yebasa, waisa muhomwe yake. Handiti mwana manje. Saka aisa muhomwe yake mari ye 4 months. Handiti mwana manje. Mari yatakakwanisa kuti titaurirwe yakabuda yainga iri kuma 85,000. Panzvimbo yechi? Ndiri kuti 85,000 mari yaifanirwa kubuda pa 4 months idzodzo, asi pakazobuda 34,000.
handimwana manje kureva kuti imwe 50 yese imwe yedziresi one yakaperera muhomwe yavhurwa saka zvadero manje patakazosvika kuhead office takompleta 4 months dzedu vanhu vakuru kumahead office vakataura kuti mari yenyu inofanirwa kunga iripo imari yakati. Saka iko zvino tiri kuona mari yakati sei manager chichiri kuitika chichakaitika apa tatoita musangano tose bhendi rose noti bhendi rose tatiri 14 kusanganisa vanoridza nevaibika nevaigadzira matende patinoridzira tese tatiri 14. Saka taita musangano kudaro nevainzi vadekesa chikazi mose bhendi rese hamuna mari hakuna mari mari dzose vairyira mudondo. Saka ndo patakachinga manje ipapapo especially ndandiri pamberi pakuchinga kusvika pamaita noise muofisi kudanwa mapurisa kupi ofisi yekupe Bulawayo makabuda noise isati yamboitika futi isinamboitika futi. Saka ipapapo mapurisa ndobva adanwa ndobva auya ndobva ndavatsanangurira zvakaitika ndikati vakaita uyu manager vaita uyu manager kwaudya mari yose. Saka isusu takufira nyaya yemanager. Saka isusu hatina basa nazvo tinoda mari dzedu toda mapayments edu ngavapedzerana namanager. Ndopa ndakazonyora kambo kanoti vari mugomo vanorarama nezvandinobika kana zvaibva vouya votora zvose vodya kari padamba refuripya rinonzi madzvara ruvengo. kanemba kachitichi kanoti mugere zvenyu pamusorosoro pegomo muchitarira zvandinobika kana zvaibva motora zvese modya ini ndodya iko nemhuri yangu. Saka zvadero manje ndaitaura ava manje vakuru vekuhead office kuti zvamuri kutinyima mari isusu tichararama nesei asi isu takashanda maproduction mukamaona uti hwamakati huinde pamberi ukadya mari yose zvamunoziva isusu takushayiwa mapayments edu sei. Saka ndo pakazopindirwa nemapurisa akati nyaya yanyu ngaiperere kupi kulebha. Ndobva ndaenda kulebha inini ndindakaenda kulebha sikazi kochichanetsa nai vagonora ndikati ndoda mari yangu kujairos jairos ndiri kuiripotera kuti indipe mari yangu ndichitaura nawe kulebha vamwe wose ndobva wasvika noti vamwe wese waitya kuenda kutanga nako nelebha. Saka vadero manje lebha ndobva yati isusu zvatinoita ndezvekuti tiri kuda mukuru wekupi wekujairos chisi ndo pakazoya vadekeza. Sikazi vadekeza zvanzi nevagonora muri kuvanyima mari yavo yavakashandira 4 months ndizvo here. Zvikanzi mari hatina kuvanyima mari vakadya vari mudondo namanager watakasarudza kuti aite manager. Ndikati right musati maenda mberi ndokumbira kubata muromo ndo zvikanzi taurai vagonora. Ndikati ndoda kuti vataura kuti manager wakasarudza manager ndiani. Vadekeza vakati tisu takasarudza manager. Tikati manager wanyu ngachuye ataura kuti wakadya mari ndiani. Ndo pakazodaidzwa mavhuramiti akataura kuti inini mari pandaitora mari handinotora nebhendi ndaingotora ndoga ngavanditongere mhosva yangu ndoga. Saka ndo pakazoti vekulebha vagonora makatanga kushanda jairojeri mwedzi upi. Ndakatanga kushanda jairojeri muna August 95 ipapo wanga atori 98 ipapo. Sikazi mwedzi woga unobhadharwa 25% yemari yavo yavaihora.
zvitima kunze kwaitonhora jira raiva rimwe chete juzi raiva nyoro takashaya chekufuka kana mbaramatonya hairwadzi zvakadai kana zvitukwani chaizvo hazvirovi zvichidai kana rohwa nemheni hafi achidai namo ndinoiziva iyakanga isiri namaiwa yaive nzvodo mbuna nyatwa ngwavaira teteguru venhamo zveduka zvokuchemera kuva outstanding izvi ndikati ndinonzi Matavire ine different character with different characteristics. I will never put on a batch nokuti rinondibvisa umemba. Yeah. Ndakanga ndajaira kwatinorara isu ndina mukoma panapa wandinawo panapa hanzi ndaitera Jairus Gilbert ndiri kwabulawayo kunoko hanzi mukoma Freedom ndigai ndimbuyedza kubabata poti ndirobudirire avambotipawo uchapupu hwawo. Halo mukoma Freedom. Mukoma Robson. Makadiko? Tinofara muri sei? Ndirani kusei kwabulawayo? Kubulawayo kuri right chaizvo. Right, mukoma ndimi maitera vakomana veJairus Gilbert nezvamanzwa apa uchapupu hwenyu hwakamirawo sei apa? Mukoma ndoda kuti ndine urombo asi ndofunga kuti vatauri venyu vanga vachiita kanenge kakusataura chokwadi zvishoma. Chekutanga vatereri vangada kuziva kuti vamatavire vakaita ngwavaira dzavo dzekwachiundura muna 1990. Ukazoteerera uri kunzwa vagonyora vari kuti ivo nyaya idzi dzakaitika ivo varipo, asi vari kuti ivo vakatanga kushanda muna 1995 kuJairus Gilbert. Jairus Gilbert by 1995 mukoma Paul Matavire vakanga vatove kuhit machine. Saka ndo dambudziko rekutanga randiri kutoita nenyaya dzamuri kuudzwa idzi. Chechipiri, mukoma Dezi panguva yaita ngwavaira yaMatavire iyi muna 1990 ndipo pavaiitawo form 4 pachikoro chinonzi John Talak Secondary School. Nyaya yechikomba wardrop iyi iri kunzi yaive songo yaMatavire hachisi chokwadi nekuti kambo ikako kakatonyorwa namukoma Dezi. Inyaya yaiwanzotaurwa kuchikoro nemumwe mukadzi ainzi Chipo ndiye aiwanzotaura nyaya iyoyo kuJohn Talak Secondary kwakadzidza mukoma Dezi maBramid. Saka zvimwe zvinhu zviri kutaurwa apa hazvina chokwadi zvikuru sei panyaya inechekuita nenyaya dzinechekuita nenyaya yaMatavire yerep iyi yavari kutaura. Chandongobvumirana navo ndechekuti chokwadi munhu asingaoni anokwanisawo kurepa zvinogona kutoitika. Hachisi chinhu chinofanirwa kunyanyisa kunetsa kana kushamisa, asi kuti vaivepo vanoziva zvakaitika haipapo hapana chokwadi ipapo. Saka mukoma muri kureva here mimi kuti kambo aka yanga ichingoriwo nyaya yawo yaingotaurika pachikoro paifunda vamaBramid? Kwete kuti zvakaitika kwavari. Kana vakazozviitawo havo zvikazoitika zvinenge zvakazoitikawo, asi zvakatanga zvambotaurwa naChipo ndiye aiwanzotaura nyaya iyoyo. Chipo wacho ari kupi? Ndofunga kuti mukamutsvaga muBulawayo munokwanisa kumuwana Chipo achiri mupenyu. Imimi ndimi muri kuBulawayo ka mozonditsvagira Chipo, mozondibatira Chipo. Chipo ndokwanisa kukutsvakira aitozokupai nhamba dzake nekuti ndiye aitaura nyaya iyoyo zvikuru sei kuchikoro kwavaidzidza kwainzi kuJohn Talak Secondary. Mukoma Freedom maita basa nekupachenura ipapo mataurawo nerimwewo divi ratatisingazivewo.
tinokutendai mukoma Robson. Ndatenda otherwise nepenyuro muri kuibata zvakanaka. Aiwa, nepenyuro iri kunzwika ende iri kunakidza zvisingaiti. Chirongwa chiri kunyatso kunzwika. Chirongwa chiri kunzwika, ndosaka muchiona tichifarira chaizvo kuti tipote tichitaura kudai nekuti zviri kunyatso kusvika. Maita basa mukoma wako. Zvakanaka mukoma Robson. Okomana. Usiku kuno vanhu varipo pachimvuri pamvuri wechimuti chokwadi mazvinzirawo kameka ikoko. Hamara watarira handisiri ndiri kutaura. Amabvura mbiti wagonora. Kana vane pamwe dzimwe dzenguva madheta anogona kunge achingorasikawo hawo. Munozwa pakutaura munhu pamadheta apa kazvinenge chingovhiringidzikawo. Pamwe haivepo. Ameno ticharamba tichingorova tsvagurudzo kusvikira taenda kuJairos jiri kwacho ikoko. Tichasvikako chete ava kunotaura ana mukoma Freedom ava. Aiwa zvichabuda chete. Right. Regaika ndimbo saka imimi ana mukoma mabvura miti. Maitoita basa rekuti mukaenda uko mungoti apa. Saka munoreva here mimi kuti ndo zviriko kumagitare kuti ukaenda kugweru undoziva kuti inini musikana wangu mukadzi wangu andonosangana naye kugweru nhingi ndikaenda kubhurawayo kuna nhingi ndikaenda kugokwe kuna nhingi anenge akatomirira inini basa. Vamwe vacho pamwe vanenge vasiri vasikana kuti wakatonyengana nawo zvekungofarawo. Ndinogona kupa example yaAlec Macheso. Ukanzwa vamwe vanhu anotaura maredhiyo Talendo Marara, White Talendo Marara, ndaitogara naye kukadoma kunonzi kumaShumaville. Aitozva tikaenda kukadoma kuna Talendo Marara, ishamwari dzebhendi. Then kozoitawo zvekudanana zvorudo. Of course, unotoziva kuti ndikaenda uko pamwe kuna nhingiwo. Zvinonetsa zvinhu zvemagitare ndezvekuti pamwe pacho haunyengi, unonyengwa ndo vanokutanga. Kungodawo popularity, kungodawo mbiri kuti ndadanana nanhingi. Ndo panonetsa. Ipapo ndo panoda kukurudzira vari muindustry yemusic kuti madresa haateedzwi uye havaperi. Hakuna imwe fashion yemadzimai ichazouya yekuti uchati heish ndo vafakadzi ka vaivepi nguva yesa. Vakadzi ndevamwe vatakangowana varipo 19 wazi ndo vangoripo iko zvino izvi vangori zvavanga vangori izvozvo izvi chete. Kungoti mazuva ano mafuta ndo hati wandei chete, but vakadzi ndevamwe havana chavakasiyana, makodo ndemamwe. Yako iri pakadoma apa maika mchokoto mchokoto wakadzidzawo zvekare iko kuchikoro chevamwe vedu vasingaoni. Iwe nawaka mchokoto namaika mchokoto vese havaoni, vagara zvavo vari pe vakadoma apa vachinzwa National FM. Namaika mchokoto vakumbotutsirawo ipapo zvakare. Hallo. Hello. Yebo, makadiko tete. Hello, Budi ndiri kukunzwai. Right, handetioni. Right, nyaya iripo Budi inini muna pakabuda iya yekuti Joke of the Year. Album ya 1990. Inini I was doing my grade 5 and ndisvika paJairos jiri. Hakuna vakatoipractice ndiripo, hakutomborina munhu ainzi mukoma mabvura miti kana kuti ainzi vagonora aivapo. It's like vagonora vakanga vachitoita form 1 kukapota and mukoma mabvura miti vakanga vachitoita form 4 kuJohn Talat
hayi handiti. Saka handisi kuti vari kuzviwanepi havo kuti vasvikadi munhu mukuru hanzi anonyeba. Asi nyaya ndiyoyo chaiyo chaiyo handikuzokudzai kuti pakapractica album iyoyo ka. It's like that to come and do my shows and perform my shows for mukadoma munomo handitika. Saka handisi kuti ivo vari kuzviwanepi ko zvavari kutaura tingoteerera tingoti vakuru vanombonyeba vakomana. Vakuru vanombonyeba. Asi pavaiuya vachiridza mukadoma muri kuJairos chiri ukadoma ikoko varume vamaimbovaona here? Hayi, vanga vasingaonekwi. Vese vanga vari kuchikoro? Panga pasitori namukoma mabhuramiti. It's like mukoma mabhuramiti takazotanga kutangana navo 91. Kana vari vagonora vakazotouya, ina handitozivi kuti vakazouya rini nekuti inini I had to complete my grade 7 muna 1992. Tete maita basa imini. Iyo zvakanaka. Vari sei vakamuchokoto? Vakamuchokoto vari hanzvadzi musati madzima. Chokumbira vaka kuti muti vanhu vari disadvantage vakaita sana vajogi mashanda nana vapatrick mukwamba nevamwewo handizvi kuti vanani muchipota muchimbovataura vana Joseph Zulu magamba edemi manzai tichipota tichimbovaunzawo pamhepo muchivaunzawo tinotovadawo chaizvo. Aiwa zvakanaka imaika muchikoto ndatenda hangu. Zvakanaka ndinotenda. Ingonono here dzemukuwasha dzandiri kuuza idzi kuti kwinyo. Aiwa vasiriwo vakafinura. Alright, bye bye. Kamchokoto. Arambiro vadzakasvinura. Anoratidza chipembere mukwasha wangu. Idzava. Mabhuramiti. Anagonora mabato apo. Saka zvakutodiwa ndekuti ndichikuenda inini womeni ndoenda kwachiundura. Pamuchakata paya akwagambiza kuya. Chatoenda ikoko zvangu. Ndinobvunza Chief Gambiza. Iwe. Uyaone ndine vashanu. A proper. And I still want some more. Chimbozvapa kuti hit machine yacho yakavambirwe piko. Hit machine yakatangirwa kuBulawayo ndoko yakatangirwa ende ayakaita chaizvo sezvandakambokuudza kuti kana kupi kwacho Bulawayo yakatangirwa kuBulawayo muNgoenja ikazobva ikazonotangirwa mutauni kwanga kwakugara Tsano Paul Matavire. Now nemaka kuti munhu anga ane chipo anga ari very creative hazvina kumunetsa kunotanga hit machine. Kana waumba zita rinokuchengeta, zita rinorwadza uchiriumba, asi kana wariumba rinokuchengeta. Haana kutakura here vamwe vemuJairos? Akatakura, saka takatozotanga panyowani akatakura wakati one day vamuchirirewo kwandiani nani? Akatakura weBass Stanley Hungwe, akatakura weRhythm Moffat, akatakura wemadrums, akatakura vasikana vamwe vevasikana vaimba. So takazototanga panyowani isusu. Zvinotaurwa zvichinzizo Paul Matavire ayasungwa aenda kujeri kwanza akasiya anyora chikomba muwardrobe mukoma mabhuramiti obva vazosara vakati asizoya asisipo project yanga yatorese yanga yapo yakuda kuti ichiburitswa kurecording studio vakati mabhuramiti iwewe ndiwe uripo chingoya ungopedzisa ameno ichokwadi izvo zvikanzizo ndo zvakazogumbura vaMatavire kuti aiwa konziyo yangu iye yazosara ikaimbosisa kana zvakadaro ini ndakuru vapasi uko kwakungotaurawo nekuti handifungi kuti chero mutemo wainditendedza kuti ndinyore zita rangu parekodhi isiri yangu hazvaita izvozvo
nekuti mutemo muno mwemuzimura haugoni kuisa zita rako panziyo usina kukomboza. Uye ndandagara ndiri komboza kubva kudhara. Uye tandine kudyidzana kwakanaka chaizvo natsano wangu Paul Matavire. Kudyidzana kwakanakisa. Tanga tiri very close. Tanga tiri vanhu vaishare ma-ideas, taitamba tese tichidini. Zvazvo kuti vanhu vakatodaro vanototirwadzisa isusu vamwe nemhaka ye-closeness yandanga ndiri naye. Ndiri kutoshuva kuti dai pakawanikwa mwana akagona kuda kumuteedzera, taigona kumubatsira kana kutobatana naye kuti music iyo isafe. Ndo pandoti kadai munengina wacho aiziva kuva close kwandanga ndiri naMatavire, haindijamba, aitouya takatobatsirana chaizvo. Ende ndiri more than willing kutaura kwechirungu kumubatsira nemhaka yekuweukama wandanga ndinawo naMatavire. Mukoma Ken Chikosha mugore ra 2002 mushamarari wepaNational FM yoga Paul Matavire vakazotisiya mugore ra 2005, asi mugore ra 2002 mukoma Ken Chikosha vakamboturudwe, vakambokurukura, muna May vakakurukura naiwo vaMatavire. Ngatimbonzwa panapa vachibvunzana kuti ko kuzongoti hanzi taiti mava murimi nekuti yacho yanga yanyanya. Zvinonzi nechikaranga chedu iro rume rimwe harirovhu netsvimbo imwe chete. Kumanzuku ndakazvarirwamo uye iri mandiri handifi ndakaregera. Izvi zvemombe izvi ndizvokuti izwi rikashoshoma rimwe gore ndikakona kuti ndoimba sei ndione kuti chinenge chichiraramisa uye chingararamisa vanhu. Asi zvemhanzi ndichirimo zvachose kuti vanyatsogutsikana kuti zveshuwa ndadzoka. Damba refu idzva iri zimbe romoto ndo randichaita kuti vanyatsobvuma kuti chokwadi kuti munhu uyo adzoka zvake. Makaritsikisira kupi? Ndakaritsikisira munyika yeSouth Africa umo. Ndoko makanyatsofunga kuti rekezai ndimbonotsikisira ikoko rwendo runo. Ndakati rwendo runo regai ndinotsikisira ikoko ndichinge ndaona kuti vanhu variko vari kufarirawo music yedu kuno, ndikaona kuti zviri nani zvinobatwa michina yacho nevamwe vavo ikoko zvikonyatso udzamu hwemusambo wavanoda chaiwo. Zvino makunotsikisa kudaro kana kuti maritsikisa kudaro makarinzwa kuti pane kamutsauko here pamabudiro aita zviridzwa zvamaseenzesa muchifananidza nemabudiro azvaigona kuita matsikisa muno muZimbabwe? Mutsauko uripo hongu, usiriwo kuti zviridzwa chete, asi kuti ndakaribika ndakasanganisa kuti rigutse vese vemuno, nokuti rinotambika kunge wakateerera museve yedu yematambiro atoita wedu museve, richinotsikika jaivi dziya dzemastepu dzinofarirwa nevanhu vekuSouth Africa zviya vangoita michato yavo kana vari pamamwe magungano avo. Achidzoka zvinoti mbonoongorora kuti muchiri kunoimba here dzorudo kana kuti zvichida pamwe marerekera badi? Dzorudo dziripo somuridzo warwo rudo, asika zvinozoitika nezvokuti muvatsigiri vako munhu unozosanganawo nevamwe vane zvikumbiro sevati kurei, zvikuru madzimai anoenda kukereke vakandikumbirawo kuti dai wamboti kurangarirawo nebhaibheri mumakaseti ako, ndikaridza kaya kanonzi tavati sipambano kuda kuti bata muchinjikwa. Panotori nekambo kechitendero padamba refu idzva iro ratichanzwa mbiri dzose. Zvakanaka. Achitarisa inini zvenyu semunhu wenyama, munorarama makatsamira kuchitendero here kana kuti munorarama makatsamira kutsika dzedu dzechivanhu? Ini ndine mafungiro angu, ndinofungidzira kuti chitendero icho chatinoti chitendero kana kuti chiKristu ndeimwe nzira yokunamata zvemusiki. Tsika dzedu dzechivanhu dzine maitiro adzo anoratidza zvekunamata iye musiki, saka indirongozvitira sechinhu chimwe chete, ndinorarama mazviri zvese. Zvinonzi zvine mutsauko unonyatsoripo vanhu vakakosha, mupata uripo. Zvino kana muchiti kunzungu nokunyimo tozoziva chako chako kuti penyu ndapapi, topasarudza sei naiva Matavire? Hapana musiyano uripo, zvangosiyanawo pakungoti vanhu tiri vanhu takadai. Big Dara anofarira kumba kwavo vanodya sadza, tozoti kudawo ndi Mr David nokuda kungoti hake murungu, asi munhu kwavo kumba kudya kwavo kwemazuva ose mupunga raisi, asi
tese tiri vanhu uye tese zvatinotya zvinopinda mudumbu. Saka tsika dzedu dzechivanhu minamati yayo zvinoenda kuna Mwari. Icho chitendero minamati yacho inoenda kuna Mwari. Unotsauka ndiuone. Atiti mapiwa mukana vamatai so murindi mawana mukana wekuti masvika pano voruzhinji uchida kuvafadza nedzimbo dzakasiyana-siyana, asi moona kuti ndo mukana zvino zvichida vamawana wekuti munyatsovavhura pfungwa zvichida vana vadiki kuti vaone muvaratidze kuti teerai gwara iri zvichida ndo rinenge gwara rinogona kuzovararamisa mangwana vachinyatsogara vakasununguka mupfungwa nemumaitiro. Mungavati kudii? Nemupfungwa nomumaitiro ndingavati kana kuri kuti vakaungana kudaro ndichivaparidzira nenzira yokuimba, nokuti kuimba neimwe nzira huru yokuparidza. Ndinoti ndikati ridze dzechitendero chechikristu idzi ndoti ridzewo dzetsika dzedu idzi, nokuti ndinoziva kuti munhu umwe neumwe une nguva yekuzvikwenya. Pandenge ndichiridzawo dzechikristu ndopachawanavo vaya vetsika nguva yekumbozvikwenya nokuzvitwasamura. Pandicharidzawo dzetsika vachagara pasi vaya vetsika wonyatsoteeresesa vaya vechikristu vowana nguva yekumbozvitwasura nokumbozvikwenya nokumbogadzira kora dzehembe dzavo. Mabata inyaya yehombe chaiyo, nokuti munoona zvinoitika ndezvokudai. Zvinoitika ndezvokuti samazuva ano kuchitaurwa nezvenyaya yedenda guru risingarapike, vana vedu vakatora katsika kamwe minoti vakakawana kupi kekufungidzira kuti ndinzi ndinomuda nhingi uyu Paulos uyu ndamuda, kuti anyazoona kuti ndamuda ungeenda waridza naye. Zvinova zvisiri izvo. Rudo runongwa rudo. Ukaona munhu uchitiwe karesu tichivakomana ndaiti kumusikana undimirire pakati yangu kuchitorora sei waona mwana wavaridza akamirira nguva dzadarika, asi nokumirira kudaro vanonyatsoona kuti shuwa munhu kundida, kwete kuti kungoti tadanana nokuti tawaridza tese. Aiwa, zvino ini ndiri nziyo dzandirimba dzakadaro sakwagugwa negugwe. Ndaimba ndichiti inini izvo zvirogwe zvacho zvakapfekwa mvura vachigotamba nayo zvikadii zvinowaniswa kumana tofungidzira kuti ndapawana chaipo ndo pogara moyo ipapo ndo rangu ruva iri. Izvo nikisi vamwe vacho vanenge vari madzimai varidzi. Ndofunga muchaivoka yokuti gwendo guya kwagugwa negugwe kokubva kugweruti kubva kugogwe zvakanaka. Ndinokachuni kuti murangarire. Aiwa, ndizvozvo zvinonzwika. Vamataire tangonobata tunyaya twakati kuti takanonangana nini semuimbi wazuro anga akufungidzira kuti zvichida haasimo mukuimba asi achirimo. Zvichida pane mamwe mashoko atingadai tisina kunoguma atinofunga kuti akakosha kuti vateereri vazive kuti aiwa varipo vamataire. Chinhu chikuru chandingangoda kuti vateereri vedu vazive ndechekuti ndingangoti vateereri, ndikati vateereri ndototaura navamwewo vaimbi. Isu vaimbi dai tichipota tichitambawo nevashamarari nevatori vemapepanhau kuitira kuti nyika irambe ichiziva zvazviri paunenge umire. Isu vateereri vanenge vasiri vaimbi tirege kungovaka tunyaya twedu kungonzi nhingi ndakanzwa kunzi akuita zvakati, nhingi ndakanzwa kunzi anorwara achatoimbi, wakatorerwa magitari, wakadini. Aiwa, ngativei vanhu tinongogara takatarisira kuti tichanzwa iye muridzi chaiye mbune achitiudza zvinenge zvichiitika kwaari. Saizvozvi ndanda kutonzi akutofunga zvokurima uyo achadi zvemagitari. Izvo ndandichimbogadzira wangu tumwe tuntu twangu. Naika iko kumunda kwakamira sei parizvo? Hai, kumunda mvura haina kuti inyatsotitira zvakanaka, asi ina hangu somunhu akasimbira kudzimombe uko. Ndisati ndasimuka kuenda Joni ndakasiya zvakarurama, ndichanoona mangwana pandichadzokera kumusha. Ndioka mukoma Kane Chikosha vakaita hurukuroka naiye ka Paulos Mataire achiri mpenyu mugora 2002 ndopa kutenda zvikuruka mukoma Kane Chikosha paka matibatsira awo apa right. Kosati zvakare umwe rai line yomukandla akamboita zvakare hurukuro napo Mataire paaibvunzana kuti zvakatora nguva yakareba rakadi vachisotaka damba refuura ravo kanotsikisira ikoka ku South Africa. Asina kumbotora nguva yakanyanya kureba. Chimwe chinhu chinondishamisa panyaya dzemumhanzi idzi ndezvokuti
angava muindo wekupi kana kunyika ipi pakangoridzwa chinhu chine manotsi chete antu kasika kunzwisisa saka takangonoti vhiki tanga tatora ravely tatobata zvese then chizoita vhiki yechipiri takutonadzurudza kuzoti yechitatu saka mushure mevhiki ina ndingati mwedzi tikati andongatichiisa mumuchina manje zvinenge zvanga zvaibva manje vanhu manje vanotivo vaimbi vazhinji vekusouth africa kana vachinge vauya muno muzimbabwe kana kuri kuti vari kuya kuzoridza muno zvezve anza vamwe vanotiridzira macd kudidi imi muprofesa kana muchinge makuzonobatanawo nanafred nevamwe kana makuzoita zvenyu zvekuridzira vanhu munenge muchiridza chaizvo chaizvo muchirova gitari segitari nemadrums emadrum isusu zvatinoita isisi nacho iriko hadzisi nhema idzodzo ndozvavanoita kwavo izvozvo vanoridza cd vamwe vacho zvikuru vemudhimbe wekwaito vaya ndovandakainda mumashows avo ndiko vanhu vachidaro vanoridza cd then lead singer anenge achimaima katangoti masingers anenge achimaima then dancing dzavo dziya idzi zvino inini pandakanoridza kusouth africa izvozvi ndisati ndauya kuzoita mitambo kunoko ndakatokumbira nguva kuti ndikumbira nguva nebhendi inobheka fred titobopractice tikatomboriesa kwenguva vhiki yese tichiresa nziyo dzandaida saka nziyo dzacho dzanga dziri dzakata seshomani ndikuma takaresa nziyo 10 dzaikwana kuti pangu pandofanirwa kuima chikamu changu ndime nokuti tatiri magroups akawanda saka tairova feya samune muchiro wafeya dry aiwa zvinofadza kuziva ndo zvamunenge muchiita nekuti kazhinji tinozoona vamwe pano nepapo vakuridza macds zvinozonyatsoita zvakanaka nevamwe vanhu vasinawo zvijaira aiwa ndiye Lionel Mkandla mushamarari wepaRadio Zimbabwe mamunzwa paka achitipawo nhoroondo yakaita naPaulus Matavire zvaisakaovaita ngazanyaya kungobatira chirungu pamusoro munhu akangoti anzwa kunzi kune kota chicken saka akafungidzana chinhu chese chikangodimburwa into 4 pieces handiti anenge ari makota yango iri nguru yanzi kota chicken chete ndakuda kota chicken profesa verudo vari panapa vakapiwa nyembe ko iko kuzoti muzonzi profesa naimbotiudzai matero kuti muzonzi profesa hanzi kwai zvadii hanzi rudo rwacho rwakanyanya kuwandisa hanzi taingofungidzira kuti rudo rwamii narwo nderwe kudanana kwemukoma nemusikana saka patakazonzwa muchikurudzira kuti munofanirwa kuda varwere vanenge vachirwara kana nezvirwere zvakasiyana siyana kunyanya ivo vanorwara neveshura matongo unoona kuti kana munhu angonzi aita positive waona kuti vanhu vaakutambira kure naye zvino profesa vanoti ivo munhu wakadaro anofanirwa kudiwa zvakanyanyisa isolo muchingoonawo kuti makazvidzivirirawo kuti musazotapurirwa yenyu asi kuti angori munhu saka naizvozvo mabva mazonzi rudo rwacho zvarwawandisa chiregeti kuti profesa mani profesa ndoda kuti ndinge ndichinzwisisa panapa kuti damba revhiri ramatsikisana naFred Gwala zvakafamba sei tozati mamanyarira kwenguva yakareba vanoziva muchirova museve kana tingatsungura muchirova zvenyu netwumajogs tunyambo twenyu apa zvakazofamba sei timuzorove musambo usiri iwo wamama Jaira takati kanisi kuti pana ndakagara kupurazuko ndichibukerengedza nyaya yemombe vakazosvika vana Ncube vana Alfred vakati kwewe dai wachidzokera kamudariro wagarisaka handina wangu nyanya kukakavadzayo padatora gitari rangu ndikaenda kuSouth Africa kwavanga vati tiende saka muchinda vakanozvikondisa mumaoko make akanditambira namaoko akanaka ndiFred Gwala saka ndobva ndingatichisanganisa mufambo wako iwe wenyu muno muSouth Africa nowangu museve wekuZimbabwe uko tizvidike nemakeyboards tione kuti toita sei saka vatazviedza tikaona vanhu vakati kuti imo muSouth Africa vachizvifarira akaira kuti ndofunga yangu kumusha wanga ngozvifarira izvo makatotanga neikoko takatombotanga vararidza ikoko kambo kakanyanya ufarwa iko ndekapa kaona nyanyofarira zvikurukuru kana vachitamba vanonyanyofarira kaika kanzi famba nezimbe chikomana ndokavanofarira ikoko mai vanje vanonzwa here kuti mune muchiri chiiko paipe zinoitika nezvekutika vanobvuma saka tivatsanangurira kuti no apa tiri kutaura kuti so ukazodaro manje
moto ainengatikora muto inaenda ndinoti mumbokoresa zvinhu kafuti nasi mumbonditaura kuti pamune muchitaura nyaya yekuti famba nezimbe apa pachikomana toziva kuti mune muchifamba nezimbe muri kunyatso kutaura kuti kudi jekesaiti jekesi ratinoti zimbe munoziva nguva yandakarekodha kamba kayanga iri nguva yechando sezvo ranhasi chisati chanyatsopera zimbe chinhu chinodziya ende kudziya chinhu chinopawo comfort muupenyu hwemunhu nguva dzechando idzi saka kana tichitifamba nezimbe tinoda kuti famba nomudiwa wako kuti pega pega paunenge wawira mudambudziko anokubatsira Professor Love ukasiyawo zimbe iroro pana vamwe vanorindawo vanotora komusikara manje famba nei nekeke manje chizikana keke ndiblazo ukanzwa nzara unomedura odya ongo ndine mhuri mudzimai nevana vaviri vana vacho vasikana vaviri vasikana vakura zvakadii mukuru wacho ari kuita form 4 gore rino anotevera achaenda grade 7 vakomana imombeka dzedzedzi vacharorwera vozona hanzi vacharorwere vozona manje vanororwazve dai kwanga kuchiri kare karai ndingadai nda kutotsvaga vanhu voextenda danga vosanoextenda danga manje kozvinezvi masanga zvinhu zvacho ndozvinoitika ndonya yacho asi zvinofadza kuti vasikana vacho mazita ndevanani manje mwanonzi kudzanayo mwanonzi wadzanayo kudzanayo newadzanayo aiwa ndoimboti vakomana unzewo kuvazvinzwa asi ngavarege kutambira mudhuze kana vasina mombe todava nemombe chete Profesa mashoko amungasiyira vakatera pane dzinonguva ndeyekuti kudini inini chandinongoda kuti vakatera nguva dzinedzi vasive zvekuti hanzi simba rehove riri mumvura rangu simba riri kwavari kana vakasaritsikira zvakakwana shuwa ndinodoma onai kuti dai ndisina kutsigirwa nana Alfred Mngove dai pamwe ndakangodziriko kumapurasiko asi onai nokuda kuti vakanditsigira vakazondisimudza ndarutanga zvakare ende ndauya zvachose handifungi kuti ndichadzokera shure manje moto chatobvonoka chakuchidzira rekatire nini kana kuna bamnini Watson katimbonzwaka kuti bazuva ekupedzisira uyezve mhuri pane watingatira kuti tikamatsimba here apa kuwana ndikuona chera matsimba baba hapana ane shungu nazvo ndisikuona okay alright mukoma vaisimbirwa nei kuzodzimara kuti sei vai ngati munhikwi handizivi anonzi muchiko nechiroko ndo akanyatsokuvanetsa handitika kwenguva zvokutoti pavakatanga munhikiwo vakabva vambomira zvekuenda kubasa saka kuzodzimara vatisiye vakashayikira kupi gachi vakashayika vachienda kuBadbridge kuchipatara vari munzira yekuenda kuchipatara vanga vamubva kusaka vanga vachipiwa maappointments nadokta wavo ozouya musi wakati aozouya saka ndikaona kuti vava kunyanya tikati regai chimbomanya navo ikoko vabva vakundikana vasati vasvika saka makavaradzika kubi tika kuRutenga right vashaya mukoma hit machine yakamboita basa here yakambopfuurira mberi kana kuti zvakabva zvangoparira ipapo pavakashaya ndobva zvikamirira ipapo ko mainstruments akaenda kupi mainstrument ariko zvakangogara zvakachengetwa zvareba manguva achanyatsoshanda zvakanaka zvimwe zvangodi asi ariko avo akachengetedzewa